Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo yandachengetedza mumwoyo mangu for a very long time. So mukoma she inini ndine munin'ina wangu, but she is my half sister. Paainge achiri mudiki ndainge ndichimushungurudza zvisingaiti, because what happened was that when my mom passed away, baba vangu 2 years later, that was when she decided to get married. So vakati vasarudza kuti vange vachizorora zvekare. This felt like betrayal to me, because I thought kuti the memories of my mom, it was still vivid in my mind, and I expected my dad never to remarry again. So zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizova nebitterness yakanyanyisa. Saka ivo vakazoti vauya mainini vaya vakati vauya paya ndokubva vazoita mwana wavo musikana. Vakati vaita mwana wayo musikana mukoma, like paainge achiri mwana mudiki ndainge ndisina hangu basa naye too much. There was no bitterness that I had towards her, but mukuzokura manje ndakabva ndatanga kuona sekunge iye ainge achiitirwa mafavors more than inini, zvingonzi mwana mudiki. Kuzonosvika ndava kunzwa kuti ya iko zvino zvimwana uyu ndava kumuvenga. So it then happened kuti apo paainge ava ne15 years mukoma, ndoda kureurura kuti I organized kuti ange achibatwa chibharo. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Zvakaitika ipapo pamba painge paine umwe murume uyo ainge achigara pamba pedu, ndainge ndakambofambidzana naye mudhara uyu. Saka iye zvaaita ndezvekuti mudzimai wake ainge achigara kumusha, then pano nepapo mudzimai wacho ndopaaipota achiuya kuHarare. Ndakabva ndataura naye murume uya ndikabva ndati, ko hausi kuda here kamunin'ina kangu, because at that time ndainge ndava neumwe muface wandainge ndava kufambidzana naye. Mudhara uyu ndainge ndakangomudira mari kuti aipota achindipa mari. Ndikabva ndati, iwe kana kuri kunzi unoda munin'ina wangu, ndinokwanisa kukurongera ubva watanga kudanana nemunin'ina wangu. Akabva ati but achiri mwana mudiki. Ndikati no, hazvitomborina kana basa izvozvo. So nemudhara uyu takabva tazoronga paya. Ndikabva ndazoti munokwanisa kuwana here mapiritsi anoita kuti iye ange achizonzwa mafeelings zvakanyanyisa. Iye akabva ati ainge achazofamba achibvunza. So akazodzoka kwandiri akabva anditi mapiritsi andawana angori mapiritsi evanhurume, hazviite here kuti tinge tichimashandisa. Ndikati zvinoita. Ndakabva ndazotora mapiritsi aya ndokubva ndazomazanganisa, ndikabva ndazomapa munin'ina wangu, but ainge ari muCascade. Then akabva azonwa, hapana kana response yatakamboona, because mazuva acho iwawo patainge takaronga zvinhu izvozvo zvatainge tichiita ndezvekuti ndaitorana nemunin'ina wangu, then tobva taenda mumba mavo baba ava tobva tatanga kuona mamovie. Saka sezvo tainge tiri vanhu vainge vachizivana, taigumisidzira tava kuisa mamovies aya anenge atori epono zvawo, tichiitira kuti uyu ange achibatwa nemafeelings, but takaona kuti ainge asitomborina kana mafeelings zvachose. Takaronga zvekare tikabva tati zvinotoita sei. Then iye akabva azoti one day ainge apiwa umwe mushonga iwo uchinzi anzi unomutsa mafeelings evanhukadzi. Saka akabva andirangidza mushonga uya ndokubva azondipa. Ndakautora mushonga uya wainge wakaita kunge powder, ndokubva ndazouzanganisa zvekare nejuice ndikabva ndamupa. That night ndakabva ndazoenda naye muroom mababa ava ndokubva tatanga kuona mamovie edu aya. Ndakabva ndaona kuti mwana ainge ava kusatogona kana kutogarisika. Iniwo ndikabva ndati ndainge ndatofunga hangu boyfriend yangu. Ndakabuda paya ndikabva ndanoona boyfriend yangu. Then uyu mudhara akabva anditextera achitondudza kutoti ya zvava kuita. Vainge vatova busy vachiita romance dzavo kuzonosvika mudhara uya achizonorara naye. Saka vakazoramba vachingorarana vanhu ava kuzonosvika munin'ina wangu achizobatira pamuviri. Akati abatira pamuviri kudaro because of age yake nemudhara uya takabva tazoronga kuti taifanira kuti tinge tichimubvisa nhumbu yaiya iye asingazvizivi. Takangoita the same thing. Ivo ameno kuti mishonga yacho vainge vachiiwana kupi, vakangondipa kamwe kainge kakaita kamudzi. Vakabva vanditi kamudzi aka uri kufanira kuti unge uchingokakanda, mungava muri mutii, mumvura kana kuti mujuice. Ndakabva ndamutengera zvekare juice ndikabva ndakanda
kamudzi kaya akabva anwa pasina kana mazuva, akabva atanga kucomplain achiti anonzwa sekunge ari kuchekewa muchibereko make, then ndokubva azoita miscarriage. Ndakafara because ana yangu yainge yava kurova ichigara ichingorova kuti ko kana kuri kunzi zvikazobatwa kuti mwana uyu ava nepamuviri apa ari under age. So takazongorarama mukoma ndichingomutira hutsinye, but chinondirwadza now ndechikuti iye ndiye anotondibatsira right now. She is married, happily married. Inini hangu ndakabva kumarriage because of some few challenges. So mukomanashi ndo zvinondirwadza izvozvo kuti uyu munin'ina wangu ndaimushungurudza paainge achiri mwana mudiki, but iye handizivi kuti mumwoyo make akangozvichengeta here kana kuti she does not remember anything, but zvimwe zvacho zvakazotoitika wani atokura. So I don't know, maybe munhu wekungoti she's just cool and soft, haana hake basa nezvakawanda. Ndodawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section ndichinzwawo kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii pamusoro peutsinye uhwo hwandainge ndichiitira munin'ina wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndauya pano neconfession yangu yakamira sekudai so: ndiri kunoku kuchando uko kwandiri, saka murume wangu iye ari koko Africa uko, but nyaya iripo ndeyekuti zvakangoitikawo by mistake. So ndakangokaruka mukoma ndava kutongotaurawo dzimwe nyaya dzimwe dzedziya neumwewo muvhesi uyo wandinoshandidzana naye. Saka ndiye akatongoya kwandiri akabva anditi unozviziva here kuti nguva yareba, like iye zvake he struggling kuti mudzimai wake ange achizoya kunoku kunyika kwatiri. Saka akabva ati he has been faithful all this time kumudzimai wake. Akabva anditi zvavanotoita ndezvekuti vanoita mavideo calls imwe yaya vachiita zvavanenge vachiita vachibatsirana, then akabva ati kwaari zvava kufila as if zvava kumupohwa. So mukuzonotaura ndakamubvunza kuti ainge ava nenguva yakareba sei asati aziva munhukadzi zvekare, akabva andiudza paya. Saka niniwo ndakabva ndatoona kuti masituation edu akafanana, but ndainge ndisingadi kuchiita on my husband even ari kure kudaro. Takazongoramba tichingotaura kudzamara one day tazongokaruka tatongoti let us go out on a date. Takabva taenda out mukoma. So takati taenda out kudaro akabva azongotiti ngatingonwai zvishoma. So this was like my first time kutogarira doro pasi. Pandainge ndichiri kuAfrica ndaimbotiwo pano nepapo like pamachristmases ndopataiwanzo kungonwawo, but apa ndopandakazonyatsokugarira doro pasi zvekuti ndakasvika pakudhakwa zvekuti ini yangu motikari yakazotosarako kuparking kuclub ikoko because I was too drunk. Iye ndiye akazodriva zvake tikabva tazoenda kumba kwake. Takataenda kumba kwake, it's obvious munongoziva kuti pakazotoitwa zvinoitwa nevanhu vakuru. So ndo nyaya iripo mukoma. Nemufesi uyu tinoshanda tose. Iye now ava kunditi since you are going to be struggling to get your husband to Europe, how about tingodanana? Kana tadanana tinodanana kusvika mapartners edu azoya kunoku kuEurope, then kana mapartners edu azouya tobva tazorambana. Saka ndichiya panapa ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira kuti naizvino izvi zvatiri kuda kuita zviriko here zvekuti tinganzi tinodanana kuzonosvika mapartners edu auya. Kana mapartners edu auya then tobva tachizosiyana. Ndiri kukumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.
regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 25 years ekuberekwa. Mukoma ndikangoti kubva apo pandainge ndichiri ne18 years kusvika pari zvino kune varume avo vanokwana kuita 3 vauya vachiti ivo vanoda kundiroora, vandakatopinda navo muma-relationships, but baba vangu naamai vangu vanoramba. So the reason as to why vachiramba handitombozivi mukoma, nekuda kwekuti inini I have kept myself and I think kuti it is time now kuti ndinge ndichiroorwa, but ivo vabereki vangu vanoramba. I always find a reason as to why I can't get married to the men that I will be dating. So the first guy vakati kwandiri, since we were at the same age, vakabva vati kana muri vezera rimwe chete munokwanisa kuzonetsana mama mumarriage, hakuna anenge achikwanisa kurespekta umwe. Then the second guy vakabva vati kumhuri kwaanobva hakuna mari. Ndikabva ndati ko ingakwani naidedi ko imimi zvamuri mufundisi, because my mom and my father they are both pastors. Ndikabva ndati ko ingakwani shoko raMwari rinoti tinofanira kuti tinge tichirarama nekutenda. We do not know what the future holds for him. Vakabva vati no, when it comes to money faith does not work. Anova ari mashoko avakandiudza anondirwadza kusvika muzuva ranhasi. Vakabva vandimanikidza kuti ndinge ndichirambana naye. Then I started dating the third guy, uyo wandakadanana naye in secret. Dai ndakaziva hangu ndakangomutizira sezvo ainge akandiudza kuti iwe wadi wangonditizira, because ndakamuudza ma-previous angu, but ndikabva ndati no, ndikuda kuti tinge tichita zvinhu zvedu nenzira chaiyo chaiyo. Zvadaro mukomanashe ndakabva ndazvoenda naye. Ndakati ndaenda naye kuya vakabva vazoti iye mukurusa kwandiri, because he is quite old than I am, patori ne-age gap yakati kurei. Vakabva vanditi hazviite, inini ndichiri mwana mudiki, plus mari dzake idzi unokwanisa kudzitracer here kuti mari dzake dzinobvepi, maybe munhu uyu musatanist. So ndo nyaya iripo. On this third guy I don't know what to do. Tichiri kutaura zvedu, even though akati kana kuri kunzi vabereki vako vanenge vasingadi kuti ndinge ndichikuroora, zvinokwanisa kuzoti netsei, since iwe uchiti kutizira kwacho haudi, uri kuda kutoita zvekutokumbirirwa. Saka ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo kuti pakadai so ndopafambisawo sei, ndongoita zvekutizira here, even though that was not the way that I wanted to get married. Since my parents angu ivo vari non-responsive, vasingadi kuti ndinge ndichipindawo mumarriage. The reason as to why vasingadi kuti ndinge ndichipinda mumarriage I don't even know. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi 3 so far vandauya navo vose vanongonzi uyu aite uyu aite uyu aite. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika kwandiri nekuda kweFacebook dating. Mukomanashi ndakati ndapindana nawo ma-relationships awa physically ndikasvika pakuneta. So ndakabva ndazviudza kuti sezvo ndiri mukadziwo wekuti ndakura, it is far much better kuti ndinge ndichingopindawo paFacebook ndingotsvakawo avowo vanenge vachingodawo kungoti tinge tichingofadzana nyama dzedu. Ndakabva ndaenda paFacebook paya mukoma, ndokubva ndasangana nekamwewo kamukomana kandakazosarudza kuti kange kachizova kaBen 10 kangu. Mukomana takabva tatanga kudanana paya. Kana iri semari, mari ndakadyiwa zvokuti ndega ndakasvika pakuona kuti panapa awa atova mahwani, kaigara kachingodhimanda mari each and every time. Apa kainge kari kemuno muSouth Africa. maBen 10 awa haana kana kwaanombokusvitsa. Sometimes zvinenge zvitori nani kuti unge uchitongozvigarira nenhamo yako utori hwani. Saka ndodawo kuti ndinge ndichingopawo yambiro kune mamwe ma-single moms out there avo vanenge vati kurei. Please, kana muchitsvaka rudo musazotsvaka rudo in desperation sezvandakaita. Ndakadyiwa kana ndikaverenga mari yacho I think kuti inotosvika kana kuma 10,000 ikoko.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ini mukoma ndoda kureurura kuti ndine pamuviri, but handisi kuziva kuti pamuviri apa ndepani. Inzwaiwo zvakaitika nemurume wangu, takaroorana. Takati taroorana ndo pandakabva ndazombodzokera kumusha nekuti painge paine izvo zvatainge tichida kuti tinge tichiita kumusha. Ndakati ndiri kukuzimu ndo pandakabva ndangonzwa kuti da kumbozorora. Unongoziva kuti South Africa inosvika pakurwadza kuti unenge uchingorarama uri munyika isiri yako, apa uchingogara wakateya nzira uchitya kuti zvimwe kuda munongokwanisa kungokaruka mava kutonzi dzokerai nexenophobia, especially mulocation matinogara. Vanombopota vachiti hatichamadi maZimbabweans, tichitorambidzwa nekutokwira makombi. So ndakabva ndambogara zvangu kumusha. Ndakati ndati garei kumusha kudaro, painge paine project imwe yemusangano yainge ichida kuitwa muvillage medu. Saka yainge iri project yekuti vakadzi vose vaifanira kuti vange vachizopiwa huku dzedziya dzemabroilers. Saka nyaya yainge yoitika ndeyekuti painge pava kushanda chizivano. Iniwo ndakabva ndazongotanga kungokumbirawo sabhuku kuti ivo paya pakuzononyora mazita, rangu zita vange vachizorisa panumber 1 kana kuti panumber 2. Vakabva vati painge pasitomborina problem. Then nerimwe zuva ndakazonzwa vachindinokera. It was somewhere kuma 8 PM pavakandinokera ndokubva tataurirana paya. Saka vakabva vazokumbira kupinda. Pavakakumbira kupinda, iniwo ndakabva ndatoona kutoti vainge uri mukana wekuti tinge tichinyatsokutaurirana body to body. Saka vakabva vazopinda mubedroom ndokubva vati bhuku iri ndinaro, saka ndikuda kutokunyora zita rako. Ndikabva ndati nyorai zvenyu. Ndokubva tatoita zvatakaita paya mushure mekunge vanyora. Saka mukoma ndakabva ndarana kaproject kaya, but hakuna kana kwakakamboenda. Then ndakati ndiri pakati pekurana kaproject ikako ndo pandakabva ndazofambidzana zvikare neumwe mufesi uyo akangotitakura nemotikari yake ndichitoenda kutonotenga chikafu chehuku. Takangoita ipapo akabva andipa 50 US. Ndakabva ndazotoona kuti panapa zvandinenge ndatokanganisika. Ndakati ndaona kuti ndakanganisika kudaro ndokubva ndatomhanya ndichidzoka kumurume. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Handizivi kuti pamuviri pacho ndepasabhuku here kana kuti pemufesi uyo wandakangodhumana naye. Mufesi uyu muone zvenyu, ndakaita kupenzi kwekuti handina kana kutombomubvunza zita kana kutombotora mafoni numbers ake, because takati tataurirana ndobva atongopaka motikari yake tikabva tatongopinda muchitondo tikaita zvatakaita, ende tainge tisina kana butiro ratakamboshandisirana. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section.